Matumela bakulu dinyame Tijen is here. I am back kunge msana ndadzoka zvekare pa chivhiti chenyu Kulian TV ndichikunzwisai nyaya dziri kuitika. Iko zvine zvimuri yeZimbabwe tiri kusangana nenyaya panapa yakakosha inoda kuti inzwikwe nenzeve nevanhu vakarongeka kunge iwewe. Right. Fake police boss acquitted after court rules he was mentally ill. A Zimbabwe Republic police officer who caused nation shock last year after declaring himself the country's new police commissioner general in viral videos. He has been acquitted after a court ruled he was mentally ill at the time of the offenses. Simbarashe Mandizvidza, 35, he had faced charges including causing disaffection within the police force, transmitting false information, and fraudulently obtaining a police vehicle. In the videos uploaded online from Hatfield police camp, Mandizvidza announced the suspension of traffic police operations and ordered Chinese nationals to leave Zimbabwe within 48 hours. Harare Provincial Magistrate Atwell Sanyatwe ruled that Mandizvidza was not criminally responsible for after two doctors concluded he was suffering from a mental disorder when the incidents occurred. The court ordered that he be returned to Chikurubi Maximum Prison Psychiatric Hospital for continued treatment. Saka vatomboenda ku psychiatric vaya vaMandizvidza vamanga zvida kunyaziva veduwe kuti zvakazofamba sei akaita sei mukomana uya. Ndeza nyaya idzi vanhu vaingobvunza ndaikukudzai guys ndichakupai update kana chinge yabuda. Saka iko zvine zviri pari kunzi mukomana abatwa asina mhosva nekuti pfungwa dziri kunzi dzanga dzisina kugadzikana. Ndo update yandinayo hama dzangu panyaya yaMandizvidza uya wamaida kugara muchiziva kuti akazofamba sei nyaya yake. Kana pachinge paita dzimwe nyaya veduwe muchandiona ndichidzoka ndichikuzivisai kuti chii chimwe chinenge chazotora nzvimbo. Asi zvamanje ndisati ndaendawo zvanguka zvakakosha kuti nditori mukana uno ndibva ndaushandisa kuzivisa maZimbabweans ese zvavo vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana ma-study permits. Ndiri kuti bata i-company ine number dziri kubuda pa-screen apa inonzi Education Research. Ndidzo shasha idzodzo vanokwanisa kukuregistera company uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Saka gara wavabata, gara wataura navo vakuitire zvinhu zvako zvotanga kutokufambira ipapapa. Saka ndo patiri kuti no work permit no problem because Education Research is the solution. Vanobatika pani number idzodzo zindatopedza ndidi kuramba ndichingotaura zvakawanda ende very reliable, affordable. Gara wabvunza wega ipapapa zvimwe zvaunongoshida kuti ngechitase uchiziva unongotaiwa ndanzwa muchiadvertise kwako kule ndanzi munopedza masports panyaya dzekuregister macompany nekuvhura ma-FNB business account vanobva vatokubatsira ipapapa.